Of trade unions, nema affiliates, ayo, pamsoro ichita che Zimbabwe, chakati tekeshe, muno mudzivarasekwa. Isu kumusangano wedu, we triple C, unotungamirwa. Na President Advocate Nelson Chamisa. Tinikuti. Kune ma authorities emu Zimbabwe. Mushandi atambura. Mushandi akwangwaya. The cost of living for a family of six. Bread basket yaba 96,000 kana kuti $300 iye mushandi achitambira 15,000 RTG. Saka tiri kuti solution idoko doko, solution iri simple, mushandi ngapiwe $ kuti zvakare maita ruinga President vevashandi tinorwadziwa nenyaya dzemapension evashandi. Justice Smith Commission yakataura kuti vashandi vakabirwa mari inoita $5.68 billion pakadonha mari muna 2008. Vaseva mari ta dollarize economy from 2009 kushika pakanzi $ ichasenza muna February of 2019 pakapaswa kamutemo kanonzi SI 33 of 2019 vashandi vakaluza mapension anoshika pa $3 billion zvakare. Zvoreva kuti in 10 years vashandi vanoza mapension anosvika pa $10 billion. Saka tikuswa muri vamavhima saminista vemapension, tidzoreraiwo mari yakabirwa mushandi wepension inoita iyo $10 billion. Topedzisira tichiti mushandi anoda kuenda kumabasa zvakanaka, tibvisirewo monopoli yamakapa kuchikambani chinonzi Zupco.
Mushandi anoda ope kugara. Tipeiwo right to housing munyika. Mushandi anoda mvura yekumwa. Tipeiwo mvura kuma location kuna natafara na high fridge kwatinogara u. Topesera tichiti gore rinouya kune sarudzo tokumbirawo runyararo. Tokumbirawo musaturovevo please. Musatura yeo, please. Nemasho kwe iwayo, tinokutendai. President Daruminga, sikoko, kwanza.